Mukadzi wangu ane uchapa. Ndakazviona takagara tese kuti izvezvi tava ne2 years nemwana 1, but zvamanje manje ndave bhoo hangu. Hembe dzakasviba dzinounganidzwa zvekuti anozotanga kuda kumhanya pasara 1 shirt netrousers muwardrobe dzichingochengetwa chete. Sefu yekuwachisa ndinotenga, mvura iripo, but munhu anozowacha zvinhu zvekuchinja zvese zvapera muwardrobe. Tsvina mumba munoita kunge makagumwa kukirinwa wazi. Apa magumbezi anoita kunhuhwa tsvina yemwana. Mwana anogona kuswera nepamba 1 zuva rese. Haaende kubasa, but anoswera achiona hake TV akarara. Maplates haasuke, anotora mapoto akasviba osukurudza mukati akutobika. Iye wacho anogona kuswera asina kugeza mukanwa muchinhuhwa kuti kutu. Kana ndiri off ndipo pandinombowacha kuita thorough cleaning mumba nekumbogeza mwana. Iye anenge akagara hake achiona TV. Ndafunga kumupa gupuro ini zviende, ko ndinofirei hangu.